manje kunge idzi dzedu ikastopa iri pana 5:15 yafa. But ukandibvunza nguva kumanheru iri pana 5:15 ndinotarisa ndio ndati kudi 5:15 kuti watch yakafa pane painotaura nguva iri correct. Ipare boyere ganinyatso download amushi. Even mfundisi asina kudanwa na Mwari pane paunonzwa kuti shuwa munhu wa Mwari. Apedza kutuka mufundisi ototada kupinda ikoko unepa unenge wanzwa sokuti ndofunga Mwari papa pakutuka mufundisi unonzwa Mwari kuti Mwari uyo. Wachi yakafa inogona kutaura nguva iri correct. Ukandibvunza na 5:15 yakastika pana 5:15 ndichakudza kuti 5:15 eno uchatoti thanks unotenda zvisirizvo. But because of time now ukangomira after 3 minutes ukati dzava nguvai, so it's a matter of time. Pamuri kuenda ikoko zvipei nguva uchatoti mukomana da kutoti ndio maitiro aka. It's a matter of time. Time will tell. Vakati ngware mBible vakatanga kutsanangura kuti kune mumwe akambomuka achizviti ningu but hakuna kwazvakaenda. Time will tell. That's why I respect the elders who have moved to the things of God for a long time. Time pachayo is a test to the things of the spirit. Pane paunogona kujaja munhu ari at a certain level inyaya yekuti hausati waenda palevel iyoyo kuti ufeel the heat and the pressure of that level. Do you know that every level ine maprinciples anoiguide ekuti kana ukatoda zvaitika kare hazviitike uri papo. Kukatonzi kwapisa pari parari hazviite kuti president wanwe freeze it. Nokuti vakangonwa cheti zvikangoenda kuCNN kuti kwatoishata mukuru aoneka wakabata freeze it kwapisa Zimbabwe yaoma president wanwe freeze it. Saka toda kunwa toenda mumota kedu enda kuseru kwe hazvichaita. Why is a man of influence? Auzoti kana prophet wako pane vanotombo tamba music avatambire kuchechi vanotozvivharira dhomu mbotanga torova zvakata wao so akadaro muchechi unoibuda ta but papa akona kudaro so chiuno kuti active kudai muranda washe. Yes. So chona vese vakakura kwavanzi zvaoma vanoti it is okay. Vanonochemera kuseri muokei imomo. There is an area of influence. Mwari ane omnipresence, yes. Chero pauri pana Mwari, yes. But ndo paanoda kuti uvere, that's a different issue. Abraham ibva ikoko, uendoko. Loti buda imomo, uendoko. Mwari akaprotecta Shadrach, Meshach, Abednego mumoto. Anototi kuna Loti pane moto ushanaya ibva ipapo. Kuti moto ngave moto, but you need a personal revelation on what to do. Israel yakabviswa muEgypt ikaenda kuCanaan. Iye ari Mwari anotonga kwese kuEgypt nekuCanaan nemugwenga, but ane designed place yaakada kuti vanhu vave. So kuti Mwari anokukomborera chero kwauri it's half truth. Mwari anokukomborera chero kwauri kwaanoda kuti uve is the complete truth. Nokuti imwe attack ndeyekuti wakaendeswa muarea yausina influence. There is a place of influence for somebody. There is a level. You need to attract something designed for it. Do you know? Thank God for technology. Kuna zvimwe zvinhu zvakuti ukazviita maybe on Facebook Live, on what. You hear people from Switzerland calling you who need to help you, need to do this. And the hand of God is not short. Saka chakutoku help area of influence in our time now, it's quite easy. As I'm preaching now, I'm in Dubai. There are people watching from Dubai. As I'm preaching now, I'm in Australia. There are people watching. There are people watching from UK. The area of influence now, it become easy because of technology. Now, whatsoever, I square a word namari to help, you can reach me because I'm there by the use of technology. Area of influence. Nikasha technology, yo indiri pano ndiri a great preacher. But help ya Mwari David reach to me ir very far. Vanhu vasingandizive, I would die like that. That's why my wise men vakauya negoridhe rekupa Jesu havana kuziva zita. Vakangoti tiri kutsvaka mambo aberekwa. They were being led by a star. Kureva kuti vanga vane an address nzvimbo. Saka vakateera nyeredzi kusvika vasvika munzvimbo. Place of influence.
Protection ya Jesu inyaya kuti akaberekerwa mudanga. Mudanga muberekerwe vanhu, munoberekerwa muka. Saka Herodi paida kuuraya vana vaberekwa asina kuenda kudanga. Kureva kuti danga was a place ye protection. Yet yanga iri rejection. So zvinogona kureva futi kuti mu place yauri mune rejection is the right place you have been selected to operate from. Mwakandita achinjuka noona panzvimbo sawana achikurwisa pasi pako ibva ipapo. Pamwe pacho unorwiswa panzvimbo iyoyo inonzi yako. Adzimai angu andinawo tine vana 3 pandakavapfimba vakataura rafu. Kwana ngorore munhu renda mafaniso apa tane vana 3 nakwana iyeyo. Unoti zimwe nzivo is the place of influence but it needs courage. Saka Mwari vakati kuna Joshua, be strong and courageous. There are times you need courage. More than kuwanika chiramwa ndobva skita ndotsvaga pamwe kana ndina Mwari pandiri kuenda kwese ndobudirira. Hakusi kwese kwaunobudirira nekuti una Mwari. Pane kwaunofanirwa kuva. A place of influence. Kana maseasons akachinja sei kukatonhora sei fish aipfeke jacket aivese moto kuchitonhora. It's designed to survive cold inside water. Ine nature yacho, ine design yacho. Ukaenda mu right place of influence kune zvinokubheka. Place of influence yakafane munhu adiscover gift rake. A man who is gifted haadi too much things to make the gift work. The gift kana iri designed by God, it works through the principles and the voice of God. Kune College of Music kunodzidzirwa kuridza gitari nekuimba. Problem ye College of Music avafome song yekukupa, vanokudzidzisa kuridza song unofunga wega. So chonopedzera wangoridza gitari ubva waiti jazz, auzivi, hauna gift, wakatraina. Saka avafome album unofunga wega. So unenge wagona kuridza pazviri kufungwa hapana. Music une challenge one. Do you know people they can even prefer kutenga song izvezvi yaLeonard Dembo akafa vachisiya yamaskiri mupenyu. Vanenge vatonga kuti mupenyu but zvakafa izvezvi apa pekuda mari mara. Do you know my gifts are stubborn. Sorry handivenge maskiri ka example chete. Ngamunomuudza kakuti komana ari kukuzhaka. Say Jesus akanonovererwa paGolgotha out of all the places on earth. Why on Golgotha? It was prophetic. It's a place of influence prophetically. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Ndi Jesu anova the seed of a woman. Shoko rakatarwa kuna Mary akarigamuchira pasina murume. Murume ndiye ane seed, but Bible rakati the seed of a woman, meaning Christ. Jesu who crushed the head of a serpent. Saka Jesu paari kuenda paGolgotha ari kuenda pa place of skull, place of head. Saka he is the seed of man. Paanoenda ipapo ndo paari kukrasha every mentality, every plan, every chairongwa newakaipa chakanopwanyiwa ipapo. The seed of a woman who crushed the head of a serpent. Why the head? The head means information, kana kuti knowledge. Kurati the word of God crushes all negative words on earth. The seed of a woman who crushed the head. Kureva kuti head zvinongoreva information. Saka uchiona vanhu vachiti munhu haana musoro iye ane uhombe kana aya akatopfeka head. Baba chinonzi musoro mukati memusoro kwete panze. Unoona ushaya musoro une musoro. That's why Jesus aiti mwanakomana wamunhu haana pekuisa musoro, anga asingataure pekurara pekuzembera. Aitaura kuti information yandinayo ndiri kutoshaya pekuigadzika. People are too religious. They are not accepting the gospel of the kingdom. So when you preach kingdom, it becomes a new gospel at all. When you ndovhunduka kuti hazvisiri zvazvite, as I was preaching my series apfuura about the kingdom. Could you know kuti vafundisi vazhinji takaita error? That's why we are still struggling to win more souls. Chikonzero takati vanhu siyai zvakaipa muye muzonamata, siyai zvakaipa munamata, and which is wrong. Uyai kuna Mwari anosiyisa zvakaipa mumunamata. That's correct. Nokuti mukatosiya zvakaipa munandidhiye kuuya zvakutoita muri ikoko. Ropa raJesu kanda rinosuka zvivi. Saka zvenyu zvikasukwa musati mauya kuno kune rimwe ikoko, saka shandisai ikoko.
Munhu aite right kuti anamata anouya kuzonamata Mwari wacho anomuita right. Iye Mwari wacho saka achiti be holy because I'm holy. Iwewe haana kuti you are holy, akutoti I am iye. Kuti itori maths yauri kutodzidzwa kunzi answer iri kuno. Come to me, batira pandiri, I can make you. Jesu kuvadzidza akati kuti I will make you fishers of men. I warning, don't try to make yourself. I will make you. Usatrai kuzvinatsa, uya ndikunatse. Saka mata katora mic. Munoona kuti zvamuri kuita zvakaipa izvi harisi gospel iroro, zviziviso. Hell is not gospel. Zvakaitwa naKristu pamuchinjikwa to save humankind that the gospel. Gospel means good news. Hadzisi good news kunzwa kunzi matsviro acho haana kumira mushe. Warning. Kune moto muchazviona, hapana chakanaka. Munonocha. Gospel kupa munhu the truth, munhu make a choice. Gospel harivhundutsiri, harikondeme. Gospel harinyengetedze munhu. Rinotaura chokwadi kuti munhu make a decision. Nokuti pamwe pacho munhu anotanga chanyengetedzwa. Munhu anonzwa the truth, whether a believer or not. Ukamunyengetedza anouya kwete ne the truth, but ne cunning mindset yekuti wanyengetedza munhu. I've seen my fellow brothers murodom. They do evangelism every day, but evangelism yao iri in pictures. Vanenge vane tumabhuku. Tinoona vagara paloni vane zimba rakanaka vachidya michero remhuri yavo. Iye Jesu akati ndinoda kugadzirirai dzimba, ivo vane dzakapera kudhara. Ende vanhu vatori paloni, unyatsoona kuti iyi imwe gospel iyi. Iye akati kana ndanovaka ndozodzoka, dzakatopera. Handifunza kuti kune kamera inotora future. Kanenge karafa? Arikutaura. Chakaomera gospel iroro. To the blind it does not make sense. When your gospel is in pictures, to the blind man you cannot preach. Ino zhinji paridzai zvisikwa zvese. Bofu kana une kabhuku kemapicture, hapana. Ukaona vhangeri state kuti vamwe vaqualify varinzwe, it's many made. RaKristu rinoti ani nani anotenda. You need to understand that. Ani nani. God bless you. Tikaita mutemo wokuti munhu anobvisa bhutsi pachechi uri right. Problem ndeyekuti pakatendeuka munhu asina makumbo, taane problem naye, hatizozva kuti ari serious because haana bhutsu dzacho ende hadzibvisiki. Ukangoona tine principle yekuti vamwe havaqualify ndezvedu. A place of influence. So devil akakuataka unaenda mu place yausina influence, yausina impact, and people will never celebrate you and you will never make it. Offer uri bitter. There is the right place to be. Usaende ku bedside uri type isingaponi nekuwira mvura. Unogara 38 years uri pa place inopora vamwe usingapore. Why? Wakaenda munzvimbo iri popular but isiri designed for you. Saka Jesu pakana pa bedside haana kumupushira mvura, akamuti simuka. Why? Your area yako haisi ye diving into the pool. Vanhu vakaita mentality yekukuendesa pari popular but pasiri designed for you. Chiri popular kuendesa mwana kuchikoro, chiri designed for somebody chiri inside. I love statement ya Peter and Love. Pakandisaka bhora rasika kukanganisa here chikoro. Sikanzaiwa chikoro ndo chaita kukanganisa bhora rangu. He was correct. Because bhora racho rakamisa pa level yekuti chikoro hachaiko nausvitsa iko. Handisi kuti chikoro chakaipa. There are people who are designed to make it through that way. But there are some people who are designed or gifted just to run. Kungomhanya shit. God bless you. Maya, I didn't go. Okay, God bless you. I want us to raise hands. I need to pray. I want us to raise hands. I need to pray. Father, we thank you for your word. Usher us into an environment of influence. People can celebrate us. Despite the darkness of the economy, we can still make it. Whatsoever chaironda vanhu venyu, because now they are in the right environment in Christ. I rule out every crisis because they are now in Christ. Every negative voice speaking negatively against their lives, I speak a positive word of success and favor in the mighty name of Jesus.
Amen and amen. God bless you people. We meet again on Monday by God's